Madzimai, ndipiwe kamvura yekunwa. Kwandiri kubva uku kauku, hakuna kumira mushe wakomana. Kochiko nhai mbaba imi, zvamadopinda muchidomhanya kudai so, hezvo, zvamuri kudofemereka nhaimi. Zvakaoma madzimai. Ndipiwe mvura kani, tozotaura, inga ndiri kutaura wani kuti kwandiri kubva hakuna kumira mushe wanu. Hino muchadaita sei mani, nekuti hakudorina mvura yadoenda makuseni chaiwo, nanhasi haisati yadzoka. Zvakaoma murandakadzi. Ko zvandaitaka, ndanga ndichitozvibvira zvangu kakumunamato kwandanga ndaenda uku kauku. Ndadipai, ndipo pandapaka kamota pamakuva apo, ndapuriswa hangu neweti ndikati hangu ndirase mvura ka. Kungoburuka motikari kudai so, ndazongoona ndatokombwa nezvikomana zvedombo izvi, zvanga zvichisvika ku7 chaizvo. Hezvo, nhai Mwari, saka madotoregwa mota here nhai madzibaba. Yowe, apa mota imomo mune musamaria wangu, yowe. Iwe, musamaria une basa rei panapa? Imi musamaria yo ndakada kupiwa naambuye, seko muchishora zvisina basa rese imi. Madzimai, ndamboti mota yabiwa here inini? Oneka zvava zvaitika paika. Ndamboedza kuvarwisa vafana ivavoka. But vanga vakawanda vatondivhunga nemapanga vanga vainawoka. Saka ndatozongopukunyura ndikabva ndatiza ndichiuya kunokuka. Asi mota yangu iya yaka, hawambofa wakaibata. Ndosaindozi dziri pamota iyo iyaka, dzihombe. Apa ndakutoda kuti ndikati zororo hangu ka, ndobva ndadedza vakomana ana Godi nachikombera ka, todzokera kunoitora mota yachona. Zvazvakadoma. Zvaitika izvo zvirege mani, ndo zvandikutokuimbirai. Ndati parwa nzara ndzidza ipapo, ndangona mabhiriji achiti mtseu. Zvabva ipapo pasina na 2 minutes, madzibaba ari kusvika vachirova mboza. Fast and furious ndaiona nhasi mukoma wangu. Nai baby, what happened? Asi kwanga uchibva uku ndokwanga kuchibvawo madzibaba kani? Ndo zvandikutoreva izvozvozvo. Vanhu ava kava vanonga vari kubva kunohani chete, nekuti spidi yavanga vachirova same. Iwe Maitadi kani, ndati chii chaitika? Do I need to take my gun tidzokere kwaitika zvinhu zvacho izvozvo? Ko muzukuru negani avho nai, ko muri buritaka akati muri zemena? No sekuru, wait baby, taura please. Pamuchita anozogona kutsanangura here, anenge akanangwa nepost traumatic stress disorder. Chinobhururuka chinomhara mabhirijo. Mamuchimbobva kupi mimi? Iwewe. Odi. Come in. Iya isi kuita mfana wangu Digolata. Mahwani mfana wangu. Pakaipa wangu, apa Garo ari kutoda. Hanzi wafana da kukupisa itungoma itoto. Hanzi makandinyebera kuti muri kusofta mwana, apa muchinyeba. Tseki maniwe, utaura zvagarwe zvine basa reiko panapa. Isu tikutaura nyaya yekuti tingadye sei panapa iwa kuti takarasima kutaura nezvagarwe zvine basa reizvozvozvo. Garwe hatombonetsa uya akada kunetsa ndinomuvhunga neglata kanovira ku shit man. Senior man. Muri kureva kuti ngwena yeye munotoimisa zvekudaro here. Mukona chimukoma wangu ka. Imi misikika kuri kungoma ka ndimi winki maiziye. Munopedza mukoma wangu. Kuzadza HICC muri 1. Iwe indo wakapuse mani ungezibaba remasvosve iwewe. Ndakuzokuputitsa manje ndati ndakuzokutsemura. Ndati tiri kumbodyeiko ini ndakarohwa negomba zvekudaro shamwari. Ditamboenda kuka bedroom todanike kuseruko. Tokunongowana 1 maridhim takatonobosa ngoma. Uko kwari kutaura ka chitokanganwa nezvako shamwari. Kumumengo kwalendazi kwako ndatoona mapostori anopinda chechi nalendazi ka. Anga akatozara pasi pemuti ipapo zvekuti pamumengo ipapo handifunge kuti unombowana kana 1 mbishi zvayo. Sauro. Zvekuzongoshayawo kana mbishi zvadzo. Sekurozvawo kana nesoudi. Pakadaiso apo kapo. Ndibekuti topedza takuzongonosainwa kana kuyala nation. Nekuti because inzara idzi mukoma wangu. Iwe haputseke mani kuyala nation kupiko taura zvinonzwikapo. Onai Sauro. Isusu handikudheni kwamudhara piri uko tinorova mango zvotopera. Imi German mapindwa neko nhasi mimi. Imamuziye reti kamudhara kaika kanoroya siyana nazvo maniwe. Maya Sauro. Unirai mukoma wangu. Unirai. Ukuziya pepe patakarowa kudze kwamudhara mandimba paipai. Ko zvemadhadha zviri kumbokwana papiko nhai Digos. Handiti matumbu takarase reJamani. Hanzi zvemukati ndozvinoita kuti kubatwe nemuridzi nemasini achona kana achiroya. Saka kumamengozi tongonomarwira same formation waizi. Tongomenya mamengozi atroweni makanda maizi. Hakuna kana mabatiro anombotiita. Yesa uringiriwo ziye hondo Digolata mfana wami apa ndopo wafunga manje kapa. Kubva gore richitanga aiwa apa ndopo wanyatsofunga mfana wami gore rinori. Hausi musoro wako kutotemere nekufungisisa kwawaita apa. Saka takagarira chiko panapa ataki takanorova maparafini kaiwayo waiziya. Ko hapana kamfana wangu. Yesa, rega ndinyundurika okapi kangu waiza. Kekuzonomenyesa mamengozi achona. Saka ndo maitikiro azvaita iwayo. Maitadiwa wakapa. Ndatovatakurawo takutusvika pamakuva ipapo. Then mawana aya kaya atozotangidza tiri tese.
Iyi nyaya iyi kai iri disjointed chaiyo iyi pachokwadi chaipo. Saka madzibaba muri kureva here kuti imimi maburuka muchinoita weti muzukuru wangu uyu maitadiwa ari mumotokari? Newe maitadi haunyarere ko ukaita shohera ko dai mbavha idzi dzisina kusvika ipapo saka wanga uchatoonerera madzibaba vachiweta kaivo. Aiwa kanimi, it's not like that baba atadiwa. Zvaitika ka ndezvekuti tangosvika pamakuru. Imi amai imi muri kuda kuedza kundipuma here imimi? Ndichikupuma ichina imi baba imi. Ima munyarere kuburuka mumota kuenda kunoita weti muine mukadzi wemunhu. Chii ichocho? Guys, let's all calm down handitika. Madzibaba maita basa yenyu nekutekura kwamaita adzimai vangu ava. Nekuti papa ndikutofunga kuti dai musina kuvatakura ipapoka vaipadarika sei netsoka. Chii changa chichaitika? Pakadare ipapo ndopekuti ndainzwa kakuti mukadzi wangu abatwa chibharo. Aiwa, thank you very much munhu waMwari. God bless you. Zvinotendwa here madzibaba. Vakadzi ndivedu tese ava. Kana musiri panzvimbo kaisusu kamadzikomo enyu, tisu tunotoita make sure kakuti mukadzi aitirwa zvese here zvanenge achida. Ininika chirigai ndichimhanya ka. Ndine zvandinoda kakumbonobatanidza kumba uko. Imimi madzimai imimi kai muzouya kukirawo kwangu uko. Handitika ndine magati andatooneswa nemweya mutsvene amuri kufanira kudirwa imi. Nekuti mapopotero achona amanga muchitoita aiwa yaya kai. Anotoratidza kuti makagarwa imi. Imi baba imi. Ini ndatopedza neimimi. Muuye musi wamunenge mawana mukana akandikuitire munamato. Ndokudire magate enyu zvenyu. Right. Ndodera nichitodini. Chese kachanotaura ka unoti abhasha. Right. Abhasha mpanduka. Abhasha muzorerwa. Abhasha. Right. Saka ndizvozvo. Apa kabva watopedza training yako yekutanga so. Nawo kwasara atila ari manje. Ndo yanda kukupinza apa. Tukundwana nere assistant bomb disposal. Ndikuzvizwa boss. Saka imanje ndo yekuita sei? Okay. Ikai ndinenda kukutina nachika mashandochi zvoma ndeti akaita semboma. Unofanira kuziva chii mashandisiro emboma ndekutika mwapfala chena macriminal vanona kukubvutira mboma yekai vakaguruva nayo. Saka akapa you need to know all the tricks anditika tikundwana naye rapo. Yes chef. Right. Tichiri papo iwe ukasangana nemunhu waunenge wasangana naye obva kubvunza kuti iwoka uri wedepartment ripi iwowo unoti kudii? Ndowanyapoti ndiri kustroke theft. Aiwa sanizvo zvandambokudza zanditika apa kapa ndakuzokudhonora zvemusoro rako sekosinganzwi ingwani abva kudhonora futi ingwani paipa ingwani apa kapa ndoda kuti uzive kuti kunokuchi hakusi kumusha kwamutoka handitika kunoku harare hakuna zvese kusafety handitika kunoku ukabvunza vanhu chi uroti uri wecid mutora shanga homusaidi nhaika owo meme godazi musadaro kani iwo ngazi godazi dzinoita kuti tigodaro. Sekuru tiregererewo kani nhai sekuru. Muri kuda kuti ndikulegerera isiteleki munoshinwa siteleki mumazukuru imimi. Ndira kukusiyai muri ipapo kakugofuma muri ipapo mangwanaka. Amusati madini zenyu. Amundiziye zvakanaka inini. Ndinombonzaniko ndinonza Asilamu pili kainini. Andiputwe fanika 40 kainini. Ndikadaira kuti wechimeme ndoda kuti mimudaireka kuti wechimeme. Muri kuzizwa kavazukuru. Wamuchimeme shamati. Mdara godazi usadaro so. Tiregererewo kani mdara. Ndati ndotanga here ininika. Anditi muri kuona pamakanamira ipapa anditika. Ndichakusiyai muri ipapa kusvika mangwanaka. Ndira kutomboenda kuIndia uko, ndimboenda kakunumbai, ndimbonaita matare kapazi pemvura. Kana ndichinge ndazodzoka futika, ndira kubiza raini lese rouya rokuonai muri ipapa. Makapusa stereki. Wewe rasta kandiri kutokuona wakafita kuita mukumbe wangu ka. Unenge uchifamba nechirongo changu kachinenge chine mushonga wekupinga vanhu. Okay, lega ndimbonorara kana vanangu. Godazi, musadaro kani. Usapedze zvako time kaDigosi. Ndakanzwa kuti huku kaine mukuru ivava waiziya. Mawanika takangonorara panapa ko hapana. Boys, zviri kwerezvi. Ndo yacho wangu zvaendwa izvi. Handichada malena, vanongoda zviri feya. Ndiri kuda vacho vanowandirwa, vanonzi maplayer. Vane foni dzinopisa, dzimwe dzakahaitwa mazita. Bebiri nemasasi.